David, the son of Abraham, the genealogy of Jesus Christ. In the life of Jesus Christ, we meet Tamar, we meet Rahab. We have two other women that were also part of the life of the genealogy of Jesus Christ. Hallelujah. In total, there are six of these women. But today, I'm deciding just to share with you four of them. Muripano yerema ichiangwa. Verse number 5. Matthew chapter 1, verse number 5. Yes. And Salmon, the father of Boaz by Rab, and Boaz by the father of Obed by Ruth, and Obed by Ruth. Hallelujah. So we find there's another woman called Ruth. Ruth. Panichini, you know, the spiritual husband. Vese varume vandiri kuvakadzi vandiri kutaura vaifirwa nevarume. Because the devil uses spiritual husband to cause divorce and to bring death to the wife, to the husband that you are married to. Hallelujah. Usare washirikadzi. The story of Ruth, my child was preaching it just now. Ruth, Oma, na Opa, Naume. Hallelujah. Paunongororwa ukangoti gare nemurume ndipo murume paano shaika. Chiko chinoura murume kuti osachembere naye chinonzi spiritual husband. Chiko chachinenge chirwisa chinoziva kuti kuna Jesu Kristo mwanakomana achazozvarwa mberi uko. Dai tapedza dzinza pasaite that seed of Jesus Christ. This is Ruth. Mwana akashika. Atikona kuti anaka se ne height takangoinza. Ruth ndinokuda. Nani anokuda? But baby ga. Da kuti uchaita numbu gore rino. Nokurwara kwakurwita. 2 weeks later the husband died. Ruth akasara kugara na Naume. Amwene. Ambuya vaka ndizvo here shona yangu inondirasa. Amwene. Amwane ndekuchiti Ruth na Opa vana vangu zvavafa chidzokerai kudzinza renyu mononamata midzimu yenyu nokuti inini ndakura handina kuti ndikupei kuti mugadzwe nhaka. Ruth dzokera kani muro hazviite kuti ndidzokere ndichagara nemi kusvikira rini Mwari wenyu achaita Mwari wangu tateguru wenyu achaita tateguru wangu. Ambuya ndiku siye mwene anditombo kusiye. Opaka bati kiss. Mwa. Ambuya inda kudzokera kunana baba vedu nekunana Mwari vedu. What kind of woman are you? You have come and visited the deliverance center, but you are still in the world, sinning and sinning and sinning and sinning and sinning. Wauya pano waona mnana iri kuitwa naMwari asi uri kungodzokera munyika seiko usingashingirire saRuth akati your God shall be my God, where you go I shall go, what you eat I shall eat. Hallelujah. Do you know who Boaz was? Boaz anga ari mwana akazvarwa achibva kuna Tama. Hallelujah. Ndiye akazororwa na Ruth padzinza ra Jesu Kristo. Hallelujah. Sometimes kushingirira kwako uchuya pano kune kundiso yausingaone nemeso ako iwewe izvozvi. Salvation yako can be 2 years from now. Munana wako wauri kuchemera unokwanisa kuitika after 5 years. Shingirira saRuth kani shingirira saRuth. Boaz akati aona chimoko akati ichi ndinoroora ichi kuti watambura sei hazvina basa. Why did Boaz be able to contend with Ruth? Boaz akati achikura anga ari mwana wechifeve Rahab. Iwewe kana wakakura uri mwana wechifeve kuchikora kwaunoenda
unenge uchidya mari vanhu vaisa vachikuseka kuti amai vako ndevaivaya vanomira muna tongogara tinovaziva chifeve mwana wehure. Imagine how difficult the life of Boaz was. Everyone was calling him names because anga ari mwana wechifeve. Rehab. Hallelujah. In your life, inside your life, unokwanisa kusekwa nevanhu kuti background yeupenyu hwako yedzinza renyu yanga yakaipa. That must not let you down. Know that Jesus said, I died for you. Good is not good enough. The best is yet to come. Jesus is preparing something for you. The Bible says, he prepareth a table for you before your enemies. So know today that your past cannot determine your future. Remain in the atmosphere of faith. Ramba wakabatirira saRuth. Remangwana rako rakajeka. In Jesus' mighty name we pray. Glory be to God. Next verse. Verse number 6. Let's start from verse number 6. And Jesus was the father of David, the king. And David was the father of Solomon by the wife Uriah. Continue. He was the father of Solomon by the wife of Uriah. Hallelujah. And the wife of Uriah's name was Bathsheba. Hallelujah. The wife of Uriah. Verse number 7. And Solomon the father of Ribdom, and Ribdom the father of Abijah, yes, and Asab. Thank you, Jesus. Who was the wife of Uriah? The Bible says Bathsheba. David was on top of his palace on top there. While he was watching, he saw one woman bathing. Akaona mukadzi achigeza asari mukadzi wemunhu. Uri panapa here iwewe? Murume wake ainzi Uriah aenda kuhondo kunorwira nyika achigeza. King David vakaona mukadzi uyu achigeza. Vakati ndiruda kurara naye. Mukadzi wemunhu. Hallelujah. That was one of the saddest stories that I came across in the Bible. A king taking someone's wife. But Jesus is called the son of David. The same man. Matthew chapter 1 verse 1 says, this is the genealogy of Jesus Christ, the son of Abraham, the son of David. But David committed adultery with Uriah's wife. Are you there? Uripo erapa. Ishe Jesu. Vanoda kukuragidza kuti apana situation is impossible. Chero nyika ikaita turn upside down. He will wash you white as snow and cleanse you and make you something in Jesus' mighty name. Uriah. David killed Uriah to marry Bathsheba, the wife. Mukadzi wemumwemunhu. The first mwana akazvarwa ipapo haana kurarama. This is the difference between me and you. Inini panoitika nhamo kwakafa munhu kumba kwangu inini. Ndinoita imwe party yausati wamboona. Andicheme. Ndinotokuchemera usati wafa. Ukangofa kana ndine 1 million. Ndinoshedza chechi yese inei kuti waitizoita party nochikisa. This is what happened to David. David arara na Uriah pakazvarwa mwana. Ishe vakatuma muprofita Nathan. Vakati enda unoudza mambo
kuti mwana azvarwa achafa nokuti mwana iyeye mwana wechihure. David akafasta for 7 days. Akatsanya akabvisa mbatya, akatsanya asi mwana haana kurarama nokuti baba vanga vataura Ishe Jesu Kristo. Solomon is second baby ya Bathsheba. Aizi firstborn. Musi wakafa mwana wake iyeye. Ndipo paakaregera fast akati kana baba vatonga vatonga ngati idye itiite party. Hallelujah. There is no reason for me to fast anymore because God has given judgment. Hallelujah. When death comes to you, it's time to celebrate in Jesus' mighty name. When you want something to happen to the one that is already departed, you must fast before they die. You don't cry after they are gone. You cry before they are gone. That is the lesson from King David with regards to Bathsheba and the children that are born in fornication and adultery. Let God be glorified today. In Jesus' mighty name, we pray.